Ndakuenda. Umeenda chechi. Achimonipoka rudora achimonipombota tomboto chomusati naenda chechi. Andionese sekuti igudha idea kaini kana ndakatsanya kasi tiri kuenda kuchechi kuti ndizoti ndipinde futi mumba yemukati nini ndiri kuenda kuchechi hazvizobude zvakanaka. Inoda kuti ndiendewo pane vamwe ndiri mutsvene. Ndianangani murume nemukadzi havadye havapinde mubedroom achita rudo kana mukadzi akatsanya achienda kuchechi. Ndosaka ndakutengerai doro chimbowedzerai kadoro mupedzise kosi ndine kamwe kamari kanda ndasiya mukuri kekuti muzowedzera kana ikapera. Doro iri roda rudo unzwa. Iwe uri kuenda kuchechi semudzimai wangu siya wandipa rudo apa wandipa chikafu zvimwe zvese wandipa doro ndinayo but ndianakati uchienda kuchechi haupe murume wako rudo. Ndiri kuti ndozvandiri kutaura kuti ndida kuendawo pane vanhu ndiriwo mutsvene sekuti ndakatsanya handiti. Ndozoti munhu akatsanya saka bhaibheri rakanyorwa papi kuti munhu akatsanya aite rudo nemunhu ndakambodaro ndopanoputsika dzimba ukasvika negirlfriend unoita semai. Aiwa zvasvika ikoko here chimbotora imwe kuti sipa zvasvika ikoko here nai baba mwana ndosaka ndati ndiri kuuya ndichikupai ndabva kuchechi izvozvi ndiri kuda kumboenda kuchechi ndakachenawo sekuti ndiri kutsanya. Aiwa but ndianakati rudo haruitwe mubedroom kana munhu achienda kuchechi asiya pa munhu rudo zvakanyorwa. Handioneri good idea kuti timbopinda mubedroom inini ndiri kuda kuenda kuchechi hamusi kuzvionawo. Chipakura kobota kana muchida ndokuwedzerai rimwe ndowedzera futi imwe mari pamusoro peimwe yandasiya.